Wanzorisha mwana. Andira budiro pachini. Izvo ndozviramba. Nokuti peni ndamubata nechikoro. Peni ndinakapira vakadaro. Kuti ndabata mukadzi wangu nechikoro. Inzwa handikutere pachena kutida here kana kuti hauchandida. Kurira pachena. Iye akandipa kuti haachada. Akanditsvakidza tikonitora siye. Akanditandira mugoma mangu akati. Yewobi. Naimo. Uzorero. Noizere mari. Gopure. Akaramba. Matukuda kwari. Ini ndikatomupenda kamukandira ngaiti nyowa. Alright. Nazimurisa. Vanhu vanakajedza dziva vasiri dziva rereka rinonyudza. Unokumwa munyenyengererwa ndiyozve. Mabva kupi mimi? Kumbugara kuti shamba kunhasi ungabudiwa pachena mabuda mumwe chete mabva kupi iwo wabva kupi kubvi Kwao mushamba nyaka. kweyo Iwe chiri kuda munhu. Ini murumaitare. Aiwa atinokwedza nhasi atinokwedza kuva nhasi kuwesta kuva hatidi iwewe uyo ati achada ndochumuda Ndingotangira zvataura. tandira zvataura usei usisadowo kuti Inini handida kana wapiwa kuzvikoro. pamusaka pei usiri kuda ugozi kana kuti munhu wako unotaura kana usina kubata nechikomba pada inisike kumuramba saka sei usiri kumuda Dzimba munhu. taura kamudzimba macho Kuti mukadzi wangu andiri. Takagara tese. Ndangoda kubvunza chinhu. Handina. Ndangomubvunza chinhu ndochauda kubvunza chinhu. Handifana vanhu varambiwa vanhu. Nokuti wangomubvunza chinhu, ngomubvunza. Ipapo ndaenda. Umbvunza chinhu. Kuti azozonipa guguro iro. Umbvunza chinhu umbvunza ngamubvunza. Akabva anonipa guguro zvanzi saka urambiwa. Oguguro rako. pamusoro yekaita pakaita mazuva akawanda ndakaenda kweziveti kamusuisandi pandikaenda kumaketi pandikadzoka ndokumadero ndopakabva chiti kotiudzeka kwamanga mairi saka ndina ndaenda kumaketi pamwe vanhu muri vahombe chokwadi timbondisira whatsapp mufoni mangu ndikataura ndandamisira whatsapp ina ndomujusira ndamisira whatsapp iyi chinzi pane vhidhiyo randiri kubuda ndikati auraiti ndandamisira whatsapp iyi vhidhiyo yabva yaramba abvaisa namba dzemufoni mangu kuti vhidhiyo iri yerisomufoni mangu vhidhiyo racho harina kuuya kuseisandi manje vhidhiyo rekuti harina kuuya tazoisa whatsapp mufoni make atapamwa zvoda kusendwa nekuti vhidhiyo rangu ina foni mangu ndodilita ngaisomufoni make ndaresa whatsapp mufoni make vhidhiyo racho harina kuuya kusemanje musi wechipiri ndazvida iwe vhidhiyo rochiita sechienda unopirwa ndotoramba tichingonesa nayo kuti ndakaugura pasina kumbowa wacho vhidhiyo racho nyaya ndekuhura imamuna kuhura sangurambire murume ndineta ndasika kutanga kungoenda hura Munomwana mesera. amuna Handosaka. chumbaishire mumudza zvamuurambira maneta wainani enanopangomao uromudzi zvaurambira iwe kudza kuembudzi munhu Kugama shamani. uchasa vandani aushamiri auroweguva amai maramba usipamutemo maramba Maramba zipamtiro. iwo varamba usipamutemo mune zvamukashanda mese ndakatenga stendi nechi kopropati hamuna mba iri mumbedha zvirimo Yakatakura nemota. ndakatakura zvese iye makagova sense maramba iye aizvakaitika ndika pamusi wechipiri paakaerekura chitenga ostendidaichapurika iye akazviramba zvinezvi pamusi wechipiri wacho ndapedza
Tingapinda matitoza mnasene. But anyway, endai panze munonyora zvinhu kwa mwa mudaro mswana. Namda kuwana mukunda. Kuwana. Namsingari kuzo amsakana mwa 29. Mudashi. Mudakuwana. Endai munotsaka Kabaza. Iyo akatakola mali yesendele nyumba yesu. Yes. Ndamunyora kudai. Usache kuruza boza usine mbele. Saka zvako fanana. Endai munonyora napanza. Mukura dari kwa makutuka kudai matipidzi. Pasamwana panese ngoza panaka nawo. Yakute. Sivya kutari. Ratoka manu. Baba.